Madoka chere mabuja Hedzinoyi nhau dzozuwa ro30 mwedzi uno waNyamavhuvhu. HoHopewell chingono agobvunziwa nevanhu padandemutande kuti ko hoko naye agonzi akatengesa wamwe wanhu waipikisana nehurumende mugore ra2018 zvakazoita kuti wamwe wanamai waende kobhinyiwa nevanhu vaagoti masoja. Iye agoti aribe kuita izvi asi abvuma hache kuti akasangana navachiwenga mugoreri panguva yainetsa vanhu panyaya yesarudzo iyi. Heno mabiya hangu munondoramba muchingozvimugwira mega zviri kuitikazvo. Morgen Komichi weMDC yawamonzora agoreketa iye kuti dai hurumende ikamisa sarudzo dza2023 nokuda kwokuti paribe kuitiwa shanduko dzine chekuita nozvosarudzo. Agoti iye zvikaitika kuti sarudzo dzaitiwapo kare kuribe kuitiwa shanduko zvinoreva kuti vanhu vanogona kukubiwa kana kupfanyiwa musoro zvakamboitika makore ekare. Kwai kunyirana kundo kusvinuba, saka ari kuda kuti kutange kwaitiwa zvokuchinjudza mitemo nosarudzo kuti dziitwe zvakanaka. Heno kuti munozvionawo sei mabiya angu? Mumwe mumiriri webato reZANU-PF mudare reparamende anonzi Christopher Chingosho kwai akasungiwa nokuda kwokuti agoreketa kuti mai Mnangagwa kwai ipfambi. Ari kunzi iye agoreketa mashoko ya asi zvatoita kuti asungiwe. Heno kuti zvichapera mushechere kana kuti achabva apfikirwa mujeremo, ticharamba takaringa iko zvinoperera tichingoringa hedu isusu. Munyaya yenyadzisa kuburika kwayagoitiwa nobepanhau ronewzimbabwe.com rareketa iro kuti gurukota rozvoivhu Anxious Masuka kwai agopa tsamba yokuti munhu awana purazi rinomahekita anosvika 60 chaiwo mugore rapfuura muna Zvita kune munhu anga ari pakutsvakwa nomapurisa. Kwai munhu akapuwa tsamba iyi agonzi Boniface Naison akatotiza nyika mugore ra2007 apo agopuwa bhero. Heno kuti zvichapera mushechere asi tiri kutofunga kuti kana zviri kudari pamunhu mubodzi wangani wakaitiwa izvi nehurumende iyi. Heno mabiya angu kuti sei zviramba zvindodari kuti panoita manyongore yakadai panenge paine hurumende. Tiri kufara kuti mapurisa anozuro uno agosunga vamwe wabvana wairi wane makore 20 noribodzi. Mumwe wacho ano makore 23. Wakabatiwa waino mutoriro wemari inosvika miriyoni nozviuru 400 chaiwo. Heno kuti wanga waiboyepi asi wagonangidzirawo kuda kwaShe Charles kuti ndiye muridzi wawo. Heno mabiya angu kuti munozvionawo sei? Kwai wabvana wandi Gertrude Glenara naGamuchirai Chari. Zvinotorwadza izvi asi tiri kufara kuti mapurisa akagona kuwabata kuti mutoriro uyu ureke kuenda kuwanhu nokuti waparadza wanhu idi. Kuno machechi wakasiyana-siyana waribe kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo waendesa hurumende kumatare dzimhosva wachiti iwo ireke zvayakareketa zvokuti wanhu waribe kubayiwa wari kubvumiwa ba kuenda kumakereke. Heno kuti wachazvikunda chere tinondoramba hedu takaringa asi tiri kuona wachigwa nayo iyi. Dhirevha Ncube aendesawo hurumende kumatare achiburikidza nebepanhau rache roZimbabwe Independent achireketa iye kuti irida kuti iburitsiwe kuti zvokutengiwa kwamabhazi ozupuko nohurumende zvakamboitika sei. Wada kuburitsiwa kuti zvakaitiwa kunani mbanani wagopuwa maridzo nokuti zvakanga zviri kuita mari iko kutenga mabhaziyo. Heno wakazvikunda izvi asi toziva hurumende yedu inoda ba kuburitsa zvinhu zvakadari pachena nokuti inosha kutanikiwa mitsepwede yainenge yaita. Zvikoro zvofundo yepamusoro kwai zvabvumiwa nogurukota muzvinafundo wamo nemurwira kuti zvivhuwe. Kwai ipapa zvikoro zvizhinji zvakunadzirira kuti zvinyorese bvunzo dzadzo saka zvakabvumiwa kuti zviite zvekuvhura. Ipapa wakandovhura wari kubva watovhura kuti wapwere wanyore bvunzodzo kupera kwegore rauri. Heno kuti zvichamira mushechere tinoemba kuti wachaita tusvinu chete. Zimbabwe neIreland zvaita mangange pamutambo wari kutamba kukiriketi. Ipapa chikwata cheZimbabwe chiriko kuIreland chajiwa zvaita kuti zviite mangange. Ticharamba takaringa kuti panozopera mutambo wari kutamba uyu zvinenge zvamirawo sei.
zifa yatadza kuti ibvumiwe nokafu kuti igoisa vanhu vanoda kuuya kotsigira chikwata chonhabvu pakutamba kwaichaita noSouth Africa kunhandare yonhabvu muHarare heno kuti zvichamira mushechere kana kuti zvichatadzisa wakomana wedu kuti wabanhe bhora zvino, asi tirikundoramba tichindoti go Warriors go. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. Hakainde Hichilema abva aratidza nyasi kuti mutsvairo mutsva unobva watsvaira uchibva wachenesa idi, aita kutsvaira chaiko wakuru wese wemasoja nomapurisa agowatsvaira wese zvokutoti ipapa pano vanhu vatsva, abisa wese waitungamirawo akagoisa wazhinji kuti wake wanga wari muzasiwo kuti wakwiridziwe kuenda pamusoro. Wazhinji wafara naro danhori, wakati izvi zviri kuratidza kuti ari kuziva zvaari kuita. Idi ticharamba takalinga kuti anenge achiperera papi. KuAmerica kuOrleans kwakaita chamupupuri chinopengereka chakaita kugwarasha zvinhu zvakawanditsa, kwai chakasiya miriyoni ravanhu riribe magetsi kana mvura zvokutoti ipapa wari kuziva kuti wotandira papi. Heno mabi angu kuti sei zvinoramba zvidari, nokuti ikoku ndo kwagotorwa futi pokare chamupupuri chagonzi Katrina mugore ra2005. Kambani yomafoni yoApple kwaida kuburitsa foni iri kuteera yoApple iPhone yo13 kwai inenge ichikwanisa kuti iite zvokufona nokutumira mameseji paribe kana madandemutande anobva kumakambani omafoni. Idi zvikadari heno kuti wakuru wehurumende yedu wachadzibvumidza chere kuti dziseenzesiwe munyika peno vanogona kundodzirambira kuti dzireke kuseenzesiwa. Ticharamba takalinga hedu. Kwai kuno mumwe mupurisa wokuRussia agosungiwa mushure mekunge atumira padandemutande roFacebook chimbuzi chache chogoridhe. Ipapa kwai agoferefetiwa nonyaya iyi akagoburika kuti anga ari kuita basa rokujache mari dzochimanja mubudu. Idi tinoramba tichindoti vanhu kungwarirai zvamunotumira padandemutande nekuti wana mukoma wanenge wakaringa hawo. Tiri ipapo zvedu panyasi tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.